What's up? How are you guys? Muri sei? It is Seiko weekend, yeah, New Year. Alright, here's the thing, guys. I just want to show you kuti ungatumire sei WhatsApp video message. Yeah, kusenda message or kusenda ka video ka diki so pa WhatsApp. It's really easy, guys. Alright, so what you do ka unongoenda pa WhatsApp pako anditi woenda pa chat yauda unotumira video message anyone wauda kutumira uya. Kana wasvika ipapo unenge uchingoona sezvo ndiri kubata pane kakamera so pai. Kana wasvika pane kakamera pai unobva waona iwewe inokuburitsira kuti uri kuda foto here kana kuti uri kuda video. So iwewe unochuza video. Ukabata pakanzi photo inotora photo. Ukabata pakanzi video inochuzawo video. You can also switch the cameras kuendesa front kana kuti back. Paine ka arrow kane tuma arrow so twakatarisa anti-clockwise. So just press ka arrow ikako inobva switcha ku the other video depending nekuti unenge uchishandisa ipi. The other camera in fact. So kana wachuza video anditi wachuza pakanzi video iwewe wachuza pakanzi video unozongopressa ka white circle kanenge kari museko. Once wangopressa kako yakutotanga kutorekodha video anditi kuti ustope unongopressa ka square karipo inobva yastopa yakutoprepare video rako kuti utumire. Right, kana wapedza kurekodha kudai so video rako rabo zvese zvaita anditi unoona pakanzi add a caption. Panapa wakuchinyora something anditi let's write kuti how to record a WhatsApp video panapa. How to record and send a WhatsApp video. Right, so within that same area here you can also make your video a view once. So chinonzi a view once message inenge iri message yekuti munhu akangoivhura ka1 yobva yatodelete yobva yatodisappear achaione futi. So you can also make your video a view once anditi then kana wapedza kuita zvese izvozvo you send inobva yatotumira kavidhio kako kaike kotoendawo. You see, very easy kutoita izvi. Zvinyowani WhatsApp kuisa zvinhu zvinyowani, very easy. Thank you guys for watching. I'm going to show you more tricks dzekushanda nadzo pa WhatsApp soon.